Mhuri yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Tadzoka zvekare tine maupdates, zvinhu zvese zviri kuitika, zvinhu zvese zviri kutora nzvimbo. Kwatangira nyaya dzacho nekwadzava, aiwa, takanga takusuwai zvekare, tadzoka tasangana pachanel yenyu Kulikan TV patinopanana maupdates ese anopisa, maupdates manyama. So nhasi tiri kuuya nenyaya panapa yasawira, madzisawira ava Mnangagwa, tingataura zvaya former president, taakutoti former iko zvinezvi nekuti situation iripo ndo mamiriro yakaita kuti ku Botswana, tiri kuti zvadhakwa kuBotswana, zvadhakwa situation paBotswana, kudyiwa kwaitwa sawira wava Mnangagwa. So pakudyiwa ipapo tiri kuona kuti zvatora nguva kuti vanhu vebato reZANU-PF vakwanise kunge vachigamuchira situation iyoyo yaitika. Chiitiko ichocho chatora nguva kuti vange vachibvuma kuti zvechokwadi mumwe wedu atodyiwa panapa. Tisingataure zvedu pamusoro pevanhu vakawanda wanda, tingataura zvekuti maprofita vakamboedzawo kuda kuprofita vachitaura kuti kuBotswana ruling party ndiyo ichawina, kutosanganisira muprofita umwe anoitwa Shepherd Bushiti chaiye akataura kuti tichikuona ruoko rwaMwari ruchazopindira kuti runobata panyaya dzekuruling party. Saka kuchanetsa nyaya dzeelectorate something something, nyaya dzeparliament chichi, asi Mwari vachazongofevhera ruling party. Asi izvozvo zvinhu zvekare zvaita kuti vanhu vatange kuona kuti these guys vane uchalatani hwakawandisa vanenge vari kuitawo mashoko anenge akutaurwa nevamwe. Mamwewo maprofita zvekare vekunana Nigeria vakabuda vakazviedza, asi iko zvino zvazongobuda pachena kuti situation haina kumira zvakanaka, and it's now everywhere. Botswana president Mokgweetsi Masisi has considered a defeat to the opposition umbrella for democratic change after results yesterday showed that his party has lost more than half of 61 parliamentary seats. The Tswana accused ZANU-PF of trying to rig election in favor of Masisi's party. President Mnangagwa and Masisi enjoyed increasingly close relations. Ndo mashoko ari kubuda achitenderera. So tikubva tasangana zvekare tiri kuona muchinda uyo wechidiki paZimbabwe, award winning journalist wopo chimwono achiti official counting has finished in 14 constituencies in Botswana's general election. The ruling party has not won any seats so far, leading the pack in the UDC with 9 seats, followed by the BCP with 4 seats, and the BPF led by President Ian Khama with 1 seat. Botswana has 61 seats that are directly elected and 4 appointed by the president. Ndo situation iri panapa, mabudiriro eri kuita zviri kutaurwa wona wopo chimwono commentary yake yaanga ari kutraya kuita. So izvozvo zvinova zvinhu zvazorwadza permanent secretary of information wekuZANU-PF uyo anoitwa Nick Mangwana, anoshanda nevakomana achiita propaganda. Munoziva kuti vanoshanda kunyebera vanhu vachibatsira hurumende yavo kuti inzi iri kurova basa. So panapa ndio abuda ari kuti no wonder why some are seen as regional stepchildren. How do you claim victory in an election you didn't participate in? You are not a national of the country, and where there is no direct and or indirect benefit to you. Appropriating events in other countries is now a sickness. Vakomana zvekare vekuZANU-PF vari kubudawo vachitry kukondema wopuwo ching'ono kana kuti vari kutry kumu-outsmarta, but isusu we all know kuti a journalist anokwanisa kubudisa nyaya dzekwese kwese kwaari kuda kutaura zviri kuitika, but these guys I don't know why vachiona kunge munhu ari kucelebrata zvinhu zvinenge zvichiitika, kuti ari kucelebrata kuti vanhu ava vanenge vadyiwa, nyaya dzacho zvemaitikiro hazvinongoita ipapapa. Saka at the end of the day tiri kuona kuti these guys varwadziwa nekuti ruling party yekoko yaenda yadyiwa. Ndo nyaya iripo yechokwadi. Chikonzero chinoita kuti vazorwadziwa ndechekuti vanozoti mangwana vanozoshaya masawira kushandidzana nawo muzvinhu. Like makaona mashandiro anoita nyika yeZimbabwe neZambia haasi mashandiro ekuti vanodyidzana kana kuti zviya zvekuti vajaira kungoita zvavo zvechiruling zvavanenge vachingoita, kana kuti zvavanoita nemamwe masister parties avo ana Frelimo vanobuda vachicelebrata like zvavakajaira kuti wese anenge ari kuda kunopinda muelection anouya kunoku opuhwa manotsi ekuti alright, aiwa kana wakuzonopinda zvichadai zvichazodii. Nyaya dzese idzodzo zvinhu zvekuti zvakati siyanei, saka mwoyo yavo ndosaka iri kuita
kurwadza cause they know kuti iko zvinezvi maopposition emusouthern africa muno musadc achazotanga kuwana simba, tingati kutanga kugaina, nekuti vanenge vakuziva kuti vanenge vati one day vanenge vakubatsirana even kubva kumaresources cheko cheko, nekuti maopposition vakanga vari pama1 kubvira kudhara. Maopposition vakanga vari pakushungurudzika, even vakatraya kuda kuti vada kunotraya kuda kunoranawo kuti vange vachiita sei, vaisangana nekushungurudzika kuita sei, maingoona zvaingoitika. NaZambia vaileta beexample, kusungwa kasingaperi. Zimbabwe hatichatotaure kuti zvii zvainyatsa kuitika. So tiri kusangana nenyaya idzodzi zvekare. Tiri kuona vaadvocate Nelson Chamisa vari kubuda vachikorokotedza kuwinwa kwakaitwa sarudzo idzodzi neopposition yekukuku. Vari kuti congratulations and well done President Masisi for the next exceptional maturity and allowing for the smooth transition of power. I've just been listening to President Masisi press briefing. President Masisi indicated that he just had a phone call with President-elect Duma Boko. It's a great to be gracious in defeat and magnificent in victory. This is how it should be. The voice and will of the citizens must always be respected. This is a good for Africa. This is so refreshing. God bless Botswana. God bless Africa. Ndo nyaya iri panapa vari kukorokotedza adyiwa kuti wagonawo kuita maturity. In short, kuti vari kuedza kutotaura kuti zvoni kwavo kunoku zvimwe zvinenge zvichiitika maturity inenge ichishota kune mamwe mapolitical parties akaita sana ZANU-PF. Ndo nyaya inenge itoripo yechokwadi ipapapa. Hatisi kuti tingarova imbwa tikaviga mupini, but ndo nyaya inenge iripo. So asi vaMnangagwa zvavatorera nguva kuti vazokwanisa kunge vachikorokotedza, like sezvavakaita makaona pane Frelimo, vakatogara vatokorokotedza day before maelections ekumozambique aya achitanga kuanonzwa. Vakagara vatokorokotedza nechekare kuti makorokoto vaDaniel Chapo matowina. Vanhu vakabuda vachipopota kuti kamaelections aya haasati apedza kuverengwa maresults aya. Why muchiita zvinhu zvakadaro? Why muchimhanya kukorokotedza? Why muchimhanya kuti congratulations muchiona kuti havasati vapedza kubudisa? But this time around zvakachinja paBotswana because mwoyo yavo inenge ichirwadza. Vazongoonawo futi kuti at the end of the day futi tikaregedza kukongratulata isusu tichinzi ndisu maSADC chairman, panonetsa futi ipapo. Saka vazongoti chiregedzai titese tingobuda, nekuti panonetsa futika kuBotswana kwacho ndokune SADC secretariat nemaoffices acho ikoko. Saka asi ivo ndo SADC chairman. Saka vazongobudawo vakati Your Excellent President-elect Dr. Duma Boko, on behalf of the government of people of the Republic of Zimbabwe and on my own behalf, I wish to extend to you my most sincere congratulations on your election as the next president-elect of the Republic of Botswana. Your victory clearly attests to the confidence that the people of Botswana have in your leadership capabilities. As you assume your new role, I am confident that the excellent relations between our two countries will continue to grow from strength to strength in the years ahead for the mutual benefit of our two people. I'm affirm my commitment on to work very closely and with you at the regional, continent, and multilateral fora in pursuit of just global political and economic order. May I take this opportunity to wish you a personal good health and success, as well as peace and prosperity for the people of Botswana. Please accept, Your Excellent President-elect, the assurance of my highest consideration. Chivhavaisa zvavo chidhindo ndo mashoko ari kubuda ari kunzi ari mutsamba yemakorokoto emeseji yetsamba iri kubva kuna vaMnangagwa ichienda kuna president kana kuti mutungamiriri mutsva wekuBotswana. Ndo nyaya dziripo, ndo zvinhu zviri kuitika iko zvinezvi, ndo zvinhu zviri kutaurika. Asi mutsamba imomo tiri kuona zvekare kuti vari kutotaura kuti aiwa tinozoshura kuti nyika dzedu dzizoramba dzichidyidzana dzichishandidzana. Munongoziva nyaya dzacho kare kuti tarisai kane zvakazoitika kane nyika dzakaita seZambia. Saka vanenge vakutotya kuti pamwe zvichida masawira anenge ave kuita mashoma, masawira anenge ave kuita achishota. Ndo dzimwe dzenyaya dzavanenge vakugara vaitotaura kuti regedzai tigare tati makorokoto
amhlope aiwa mahwina ndimi munenge mavepo. Ndo nyaya dziripo, ndo situation ndangoti ndiuye nayo zvekare mhuri yeZimbabwe ndikakubatirai nyaya dzacho dzese dziri kuitika pasituation yepaBotswana, nekuti vanhu veZanu PF vari kuzvionawo sei. Vanhu veZanu PF havasi kufara nekuhwinwa kwakaitwa neopposition yekuBotswana nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana. Ndosaka muri kuona vari kuzobuda vachipopota kuti vana veZimbabwe mirai kucelebrata, musacelebrate kuti zvoni opposition yekuBotswana yahwina, because haisi opposition yenyu. Hamunongozai nyaya dzacho dzinenge dzichingotaurika taurika, saka mirai kupemberera chichi, ndo nyaya dzinenge dziri kungotaurika taurika ipapapa. So muri Zimbabwe, inini pangu ndasakura ndazunza, ndini wenyu Kuliend, ndapedza basa. Tell me what you think in the comment section. Mundudzwa kuti nyaya iyi muri kuionawo sei.